Maiguru, thank you so much. Thank you so much. Maita basa mandi promota. Muriwo wenyu ndofunga wakwana. Zve 50 cents ere Maiguru. Saka ngowedzera tumagwano wotudiki utotutu. Andimona. 50 cents ndinotana tudiki. Mungazonetseka kuti sei. Mihombe iyi, andimona mashizha mahombe aya. Ayo, ndotandira vanenge vandipa $1 ndizvo. Saka chirega ndichengete shizha iri, tochengete tozopowa ndadi ndakutengesera $1. Ndimoona mashizha mahombe aya. Ayo, ndezve $1 izvi. Izvi 50 cents wezvi. Thank you so much. Maita basa. Oi, Maiguru. Toonana kana mangwana kana kupera mangwana opa munodi. Pamunodzoka maita mati promota. Kamuchireka muri wenyu Maiguru. Eso. Kwa mchadi. Andini matenga ere naye Maiguru. Andiwedzeri uyu. Uyu zvakatokwana zvakatolingana. Ndoche 50 cents ichi. Either motora chi 50 cents yenyu kana kuti motora muriwo wenyu we 50 cents. Ndizvo Maiguru. Handisi kuda zvokunetsana. Haisi mhosva kutengesera mukadzi waNeighbour. Mukadzi womuvakidzani. Haisi mhosva. Dendaziva ndikadenda mirira murume wenyu. Auya azotenga asi handifungi kuti aimbouya. Zvozonyadzisa kuti murume mukuru apa neabva kubasa ouya kuzotenga zvimuriwo izvozvizvi. Aiwa, kuda pamwe murume wenyu achauya nomuriwo kwawo hake zve. Kuda muri kuziva kuti ari kuuya nousavi. Uyu handisi kutandira imi. Mungazoti aiwa. Uyu handisi kutandira imi, ndiri kutotandira weimwe customer iri kuuya $1 yemajusa nai. Wenyu imi ndo uyuyu. Saka zvaakwamuri kuti munotora kana kuti munousiya. Aiwa, kana musingadi muriwo wangu siyai, hapana kana chakaipa. Kana musingadi muriwo wangu usiyei nai. Maakutondipedzera nguva Maiguru. Ndidi zvemutauro endo pandinozonzi. Bye bye Maiguru. Bye bye. Ne 50 cents yenyu. Kana masiya muriwo mochitora 50 cents. Uya mutore mari yenyu Maiguru. Ndati uya mutore mari yenyu. Aisha. Imchamu munyanza kuda chizvo chaizvo pandira. Ausimuyedzere. Ausimuyedzere naye Maiguru. Uyu Muyedzo chaiwo. Vanoda kuona kuti modya nei nhasi. Ipapa chikume chedu obvious chotouya chisina kana senti ipapa. Motoramba muri woteta kutandira.